Good afternoon, Zimbabwe. Tinokuchingamidzai vatariri pano zvekare pachanu yenyu yepaurimbo TV iri kupai nhau dziri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Nhau dzakasiyana siyana dzamusingakwanisi kunge muchipiwa mumawairesi kana kuti mumatelevizhen ari mukati menyika. Tinotenda pano ino nguva mutariri wachuza kana wake chitatu uri musi wa 22 May iri Wednesday 2024 pano patiri kukupai zviri kuitika inside Zimbabwe. Kana ngari first time yako changotanga kutibata, tinofambawo netheme yekuti unobaya pakanzi subscribe. Zvoreva kuti wava kukwanisa kunzwa nhau dzese dzatinoisa muno muchanel inoyi hauzoposwe nadzo. Rega tisapedza nguva, rega tipinde isusu munhau dzedu dzaita kuti musarudze rino page. Vatariri, kune mashoko ari kutenderera mukati menyika yeZimbabwe anova azoita kuti mauto defense forces kunyanyanya zvabva kuheadquarters kwavo vaise press statement kana kuti chitsamba mushure mekunge pari kunzi pane a falsehoods ari kutenderera mukati menyika yeZimbabwe. Ari kutaura kuti mauto eZimbabwe ari kunziwo akataura kuti tichabata wese ari kuita zvezigi, tikamubata wese ari kuita zvekutengesa mari yezigi kana kuti mamoney changers tichapedzerana naye. Zvakare izvozvo pataurwa zvizhinji on that statement, pachinzipo mauto akati wachapinda munzvimbo dzakasiyana siyana vachibata vese vari kutengesa mari. Zvakare izvozvo pabva panzi mauto ari kudistributa mafood aid kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka ona izvozvo vazviramba vakabva vaisawo a press statement kune vanoteererawo dziwairesi. Tsamba iyi iri kutenderedzwa nasuno kumaradios akasiyana siyana vachitaurawo vachitivo isusu hatisi kuzviziva, aya mafalsehoods ari kucirculata on social media purported to have been originated by Zimbabwe Defense Forces headquarters. Saka vari kutiwo mashoko andeye kunyepa. Zvakare tichiri papo tazoona isusu kuti Minister of Information havaniki mangwana havaisawo zvakare kupeji ravo reTwitter vachitaura but hurukurei vachiti the responsibility of jurisdiction of the Zimbabwe Defense Forces are clearly provided for in the Constitutions of Zimbabwe Amendment number 2030 section 212, which states that the function of the defense force is to protect Zimbabwe, its people, its nation interest and its territorial integrity, and to uphold the Constitution. In the context of its mandate, the Zimbabwe Defense Forces have no business to give press statement on matters that all fall outside their jurisdiction. It is therefore unbelievable that such a false claims purported to be coming from the Zimbabwe Defense Forces headquarters are circulating on social media using a modified letter yet to mislead the people of Zimbabwe. To this end, the Zimbabwe Defense Forces advise the public to dismiss the false message circulating on social media with the contempt it deserves. Saka hanzi pane mashoko ari kutenderedzwa atataura vatariri about the Zigi currency kana kuti structured currency yakabudiswa. Saka zviri kunziwo nemauto isusu hazi haiziriyo mvumo yedu isusu yekuti tinge tichipinda isusu mumastreet akasiyana siyana tichitora basa remapurisa. Redu isusu basa mukati menyika yeZimbabwe nderekuchengetedza state, nderekuchengetedza macitizen ari mukati imo, macivilians ari mukati menyika. Hatine isusu nezvana zigi zigi zvavo zviri kutenderera zve. Zvakare zviri pane pari kuzotendedza mashoko ekunzi chikafu chiri kudistributwa ichichanzi change chakagaidwa nemasoldiers cheeunino chino chaka inova chiri chikafu chakatumirwa nevanoona nezvekodzero dzevanhu. Saka zviunzi nemauto isusu hatine nazvo zvese izvo zvichaitika, isu chedu chete kuprotekta nyika mukati menyika yeZimbabwe. Saka coding tiri papo tatozoona zvichiva kuti pabudiswa press statement rabvawo zvakare kuMinistry of Defense zvechokwadi richitaura about hurukura iyo rinova ratakuisira pascreen ranyorwa ichinzi press release on malicious falsehoods circulating on social media purported to have been originated by Zimbabwe Defense Force headquarters. The Zimbabwe Defense Force are concerned and disturbed by a sensationally wide false and malicious social media article dated 16 May 2024 purporting to have been released by the Zimbabwe Defense Forces headquarters. The social media articles gives the impression that the Zimbabwe Defense Forces are concerned about the distribution of food aid, Zigi currency, money changers, and investigation into matter of corruption.
those allegations are all falsehoods and an attempt to mislead the people of Zimbabwe on the extent of the Zimbabwe Defense Force jurisdiction in national matters. The responsibility and the jurisdiction of Zimbabwe Defense Forces are clearly provided for in the Constitution of Zimbabwe Amendment number 2013, section 212, which states that the function of the Defense Force is to protect Zimbabwe, its people, its national interests, and its territorial integrity, and to uphold the Constitution. In the context of its mandate, the Zimbabwe Defense Forces have no business to give press statement on matters that fall outside their jurisdiction. It is therefore unbelievable that such false claims purported to become from the Zimbabwe Defense Forces headquarters are circulating on social media using a modified letter yet to mislead the Zimbabwe, to mislead the people of Zimbabwe. To this end, the Zimbabwe Defense Forces advise the public to dismiss the false message circulating on social media with the contempt it deserves. Saka ndozvikuitika vatariri mukati menyika yeZimbabwe. Tsamba yabvawo ku Ministry of Defense inova yemauto eZimbabwe achinyunyuta nekuitwa kuri kuitwa mukati menyika vachiti pane a falsehood manyepo ari kutenderera mukati menyika yeZimbabwe ari kutaura kuti Zimbabwe Defense Forces are concerned about the distribution of food aid, Ziggy currency, money changers, pamwe chete nekuinvestigator into matters of corruption. Saka vageza maoko mauto vakati isusu hatina isusu nazvo, hatina isusu mvumo nazvo. Izvi zvecorruption zvinoitwa nehurumende yeZimbabwe, especially mapurisa ndiwo anoona nezvekutyorwa kwehori mukati menyika. Isusu hatiwani kwesu tichipindira semauto eZimbabwe chedu chete kuprotect a state. Pari paZiggy vabva vapomenzana vakati zvemari yakabuda iyi hatina isusu mvumo yekusumudza musoro pamari iyi, tichitaura isusu zvasingazive kana tichipinda mastreet tichiti tiri kurova munhu wese ari kuramba Ziggy currency. No, hatina isusu mvumo yakadaro chedu kuprotekta nyika. Pari pamamoney changers hatina zvakare mvumo yekuti tipinda isusu mumatowns akasiyana siyana kana kuti nzvimbo dzakasiyana siyana tichiti tatumwa nehurumende kuuya kuzobata torova wese ari kuramba achiita homoney changer. No, wazviramba. Saka ndozviri kuitika kutarira mukati menyika yeZimbabwe. Tsamba yabva kumauto eZimbabwe. Uye mukome section tichionesana kuti munopaona sei nestatement iro. Ndozviri kuitika mukati menyika. Hatizvedu kuti ndevapi vachitendedza mashoko aya, asi zviri kunzizvo zvo mumasocial media zvakasiyana siyana. Ndofunga kana makambozvinzwawo kunzvimbo dzese dzamunogarawo, isusu hatina ranga torowo zuva redu rekutanga. Saka ndozviri kuitika vatariri mukati menyika. Makuseni zvakare tazombokuzivisaiwo nezvaamai Opamuchinguri pamwe chete nageneral Anselm Sanyatwe kuti vari kutarisirwa kuenda kumazitare ezimhosva emagistrate court nenhau yavo iyo yavakapara mugore ra2019 tingangoti almost pane 5 years naika. Zvichinzi ivo vakakonzeresa mhirishonga yekuti mauto avo iyaya atabva isusu kuverenga apa vakapfuura mumwe murume anoitwa Felix watambokuzivisai mangwana tichiti vakamupfuura gumbo. Naizvozvowo Felix uyu pakazoongororwa ipapo nevanoona kodzero dzevanhu mukati menyika vakati ndaona zvakakodzera isusu kuti ava vanga vachienda kumazitare edzimhosva vange vachibhadhara compensation kuna Felix uyu nekumukwadza kwavakaita. Saka Minister of Defense amai Opamuchinguri pamwe chete na General Anselm Sanyatwa mukuru wemauto eZimbabwe vanziwo vari kufanha kunge vachiripa mari inokwana kuita 49,000 kuna Felix uyu. Kana pasina izvozvo vari kutarisana nemutongo zvakare. Saka yei muri kuona ndo zvikuitika munyika zuva nezuva vatariri tichirarama mukati menyika yeZimbabwe Inside Zimbabwe. Saka isusu tinonzi isusu paurimbo tinonge tichikupa isusu maupdate enhau dzinenge dzichiitika mukati menyika kuitira kuti munge muchiziva kunzvimbo dzese dzamuri vatariri musazopostwe nenhau dzinenge dzichiitika. Pari zvino ndokusiyirai pari zvino ndichiti uya mucomment section tichionesana kuti munopaona sevatariri. Don't forget to follow us on our Facebook page. Tine isusu Facebook page ratikavhura rinoshandisa zita rinonzi Paurimbo TV. Just go and preview kuma Facebook enyu mukangobaya kuti Paurimbo TV, then page ramuchaona ipapo ipeji redu yopasi yevatariri kuti riricha 5k. Tiri kutaura nguva dzose kuti tiri kuda isusu kuti rikaricha 5k followers tobva tachirivhura tinenge tichipakura dzimwe futi nhau dzinenge dzichiitika mukati menyika tiri koko
Facebook tenta kuti asiswa live saka tibatsire kuti riche 5k followers nekuchimbiza June panozosvika tochirivhura vatariri munenge mane Facebook renyu kusubscribe kwa mukaita panapa tinokutendai chiendai munotifollowa zvakare ku Facebook yedu koko mwenezo rakanaka tariri kunzvimbo dzese dzamuri dzimwe nawo tinokupai futi maawa notera tariri tiritese.